Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare chirongwa Tsika Dzevatema. Munhaurwa yanhasi tiri kuda kutaura pamusoro penhau yebonde. Tichada kutarisa nhau yebonde nemudzimu kana nguva yedu ichititendera tozotarisawo zvekare nhaurwa dzimwe dzingaita dzatingataura pamusoro padzo nezvebonde. Kana tichitarisa nhau dzematare, kune kakutaura kariko kanoti bonde rinosvibisa matare. Tine vamwe vanhu vanoti hatingaiti bonde nokuti sekuru havadi, handingaiti bonde nokuti mbuya havadi. Ndiyo nhaurwa yatati timbotaura pamusoro pezvayo kuti nhaurwa iyi yebonde nechivanhu kati bonde nemudzimu inombofamba sei, yakamira sei. Chandingada kutanga kutaura ndechekuti tine dzimwe tsika dzakabva kuchiKristu dzichinopinda kuchivanhu, kwoitawo zvekare dzimwe tsika dzakabva kuchivanhu dzichinopinda kuchiKristu, zvekuti pane dzimwe tsika dzatingatora setsika dzechivanhu idzo dziri tsika dzakabva kuchiKristu, kunyanya kuchechi yeRoma, kati yeRoma kati Catholic. Pakaita pachirungu vanoti yakaita secross fertilization yetsika dzichibva kuchiKristu dzichienda kuchivanhu, dzimwe dzichibva kuchivanhu dzichienda kui kuchiKristu. Saka patinotaura nhau yebonde, nhau yekuti tinyatsonzwisisa zvairi inoda kuti tiitange tichitarisa chivanhu chedu, maonero achinoita nhaurwa yebonde, nokuti nhaurwa yebonde haisiri nhaurwa yomudzimu chete, inhaurwa yetsika dzechivanhu, kuti tsika dzechivanhu dzinotii pamusoro pebonde. Ndiko kuti tigosvika pakunzwisisa kuti bonde nemudzimu zvinenge zvakamira sei. Pangava nekusvibiswa kwematare here kana mugarwi akaita bonde? Pachivanhu chedu netsika nemagariro echivanhu pachitema, bonde rinokosheswa. Patsika dzedu panokurudzirwa kuti bonde ngarizovepo kana munhu aroorwa. Bonde harisi rekufamba munhu achingoita bonde pese pese. Ndidzo tsika dzechivanhu dzinokoshesa bonde. Munhu ngaatange aroorwa ozopinda pabonde. Nhaurwa yekuti iko zvino tinozviona sei ndeimwe nhaurwa. Nhaurwa yekuti zvinhu zvashanduka mazuva ano ndeimwe nhaurwa. Asi ngatiti tsika dzedu dzinoona bonde sei? Tsika dzedu dzechitema dzinotaurei pamusoro pebonde? Tisati tataura nhau yekuti kwava nechirungu, tisati tataura nhau yekuti zvinhu zvashanduka, ngatiti tsika dzedu dzechitema dzinoti chii pamusoro pebonde? Dzinoti bonde ndere vanhu vakaroorana, zvichireva kuti chero munhu ane mudzimu, chero munhu asina mudzimu, kana munhu achinge aroorwa, hapana zvimwe zvingadzivisa bonde. Izvi zvinotitaura kana munhu akaroorwa akwanisa kupinda musikiro, pachirungu anoti bedroom, ava nemurume wake, nhaurwa yekuti bonde rinosvibisa mudzimu hakuchina. Hatisi kutaura nhau dzechipfambi, tiri kutaura bonde revanhu vanenge vapinda mukuroorana. ringasvibisa here mudzimu? Saka nhaurwa yekuzoti bonde rinosvibisa matare ingauya sei? Ngationei kuti mudzimu unongoona bonde zvakafanana nemaonero anenge achiita vanhu. Mudzimu haumbooni tsika, hauzombosiyanisi tsika nokuti mudzimu. Mudzimu unongoramba achingotevedza tsika dzinotevedzwa pachivanhu idzodzo dzinenge dzichitevedzwa nevapenyu, ndidzo tsika dzinenge dzichingouyawo nemudzimu, ndidzo dzidziso dzinenge dzichingouya nemudzimu. Mudzimu hauzombovi nedzidziso itsva isiri dzidziso iri muvanhu. Saka kana tikati chivanhu chedu chinogamuchira bonde revanhu varoorana, zvinenge zvichioreva kuti nemudzimu unogamuchira bonde revanhu varoorana. Asi chinganetsa inhau yechipfambi nenhau yekuti gumbo mumba gumbo panze. Chero pari pamusha tisingatauri nhau yemudzimu, takanangana nenhau yemusha, tinoona chimwe chinhu chinoitika kuti kana pamusha pakaita mwana kana mai vanoti gumbo mumba gumbo panze, musha unobva wareruka. Kana mai vakatanga gumbo mumba gumbo panze, chero baba chaivo, musha unenge wareruka nekuti unenge wakudanwa nebasa remwana kati nebasa ramai kati nebasa rababa. Ndo vaya vane mwana anoita zvechipfambi, ndiye zvouya nemukadzi anoita zvechipfambi, ndivo zvemai ava vana baba vaya vanoita zvechipfambi. Musha wareruka. Kana musha wareruka hausisina chiremerera, unenge wareruka. Ndizvo zvimwe nematare edu, kana tine mudzimu uri mugarwi uchiita chipfambi kana kuti uchiita gumbo mumba gumbo panze, hakusi kuti matare anonosviba, asi kuti mudzimu unenge usisina kusununguka kunobata newe nemhaka yokuti unenge warerutsa matare. Kana uchinge warerutsa matare, mudzimu hauchasununguki kubata newe. Kwete kuti matare asviba. Aiwa, kana takutaura nhau yokusviba matare, kusvibisa matare, tiri kuti pakutodiwa chenura. Asi apa hapadiwi chenura pabonde. Zvinhu zvokuti munhu ukagadzirisa tsika dzako, mudzimu unotanga kubata newe zvakanaka. Saka kana tichitaura nenhau yebonde nemudzimu, ngatiitaure tichiziva kuti takananga papi. Tiri kutaura nhau yechipfambi here, kana kuti tiri kutaura bonde revanhu vakaroorana? Ukaona mukadzi ari mugarwi ana asekuru osvika pakuti ini handifariri bonde nemhaka yekuti ndine mudzimu, uri kunyepera vanhu, uri kunyepa. Pane mhepo yakatogadzwa pauri isina kumira zvakanaka, nokuti mudzimu hachisi chikwambo. Mudzimu hausi chikwambo. Chikwambo ndicho chinoti kana chagadzwa pamunhu hachichadi kuona mukadzi wacho achiita bonde, hachichadi kuona murume wacho achiita bonde, kwete mudzimu. Ngatisabatanidza zvinhu izvi. Unogona kuve une mudzimu uri pauri, asi pauri pakagadzwa dzimwe mhepo dzakaipa, pakagadzwa ngozi. Kana pakagadzwa mhepo yengozi, mhepo iyoyo ndiyo inenge isingadi kuona uchiita bonde, kwete mudzimu. Saka tine zvinhu zvatingatora toti mudzimu, asi matare edu ari iwo agara akasviba, asina kuchena, isu toti mudzimu, asi matare edu anenge agara akasviba, hazvisiri zvinhu zvemudzimu. Vamwe vanototi zvanzi mafuko haaiswi pandorara nokuti bonde rakasviba, tinoitira pabonde. Hongu, kana vachiitira pochipfambi panenge pareruka, asi kana uri munhu akaroorwa, riri bonde rekuti wakaroorwa, vasekuru ambuya vakaudzwa kunzi muzukuru wenyu atorwa, woti zvanzi bonde iro rinosvibisa matare. Uri kutinyepera, uri kunyepa. Tarisa kuti hapana dzimwe mhepo here dziri pauri dzisingadi bonde. Nokuti tikatarisa makare kare vanhu vasati vauya, tinotoona kuti vanhu vaiita vakadzi vakawanda. Kana munhu ane vakadzi vakawanda aitonzi anenge akapfuma, anonzi mupfumi, nokuti vakadzi vaisangotorwa semunhu ari kunozunza mazhanje musango, waitobvisa pfuma. Saka taitoona kuti vanhu vaiita vakadzi vakawanda madzishe uye nanachiremba nen'anga. Saka munoti n'anga idzodzo dzaingotora vakadzi vekugara pamusha dzisingaiti bonde navo, zvaizofamba here izvozvo? Kune here mudzimu usingadi kuona mhuri ichikura? Zvino mhuri dzingakura sei kana tichiti bonde rakamhora? Mudzimu unotofara uchiona vazukuru vachiwanda pamusha, uchichengetedza vazukuru, kwete nhau yekuti handiiti bonde nokuti ndina sekuru. Zviongorore, wongorora matare ako. Pane dzimwe mhepo dzinenge dzisina kunaka, ndidzo mhepo dzinenge dzisingati bonde, kwete mudzimu. Kana munhu wava nemudzimu, unofanirwa kuve uri munhu ane chiremerera, unofanirwa kuve uri munhu akadzikama, unofanirwa kuve uri munhu anoti achitaurwawo nezvake vana sekuru vanonzwawo manyawi kuti tigere pamuzukuru, kwete kuzopedza vana sekuru voti ha, hameno kuti takaonei. Chinowanzosvisa ipapo chatinofanira kungwarira kana tiri vagaro imhepo dzakaipa dzatinosundirwa, dzinenge dzisundirwa kwatiri kuti midzimu isafara kubata nesu. Ndizo dzatinofanira kungwarira kana tichirarama, nokuti tinozopedzisira uchiti uku unoti ndine mudzimu, uku une chipfambi chemakoko. Hazvibude izvozvo. Unofanirwa kuve uri munhu anenge akadzikama kuti nemudzimu ufare kubata newe. Usarerutsa mudzimu. Haisi nhau yekusvibisa, asi inhau yekurerutsa. Usarerutsa matare ako. Zvakawanda mazuva ano zvava kunetsa nepamusoro penyika yatakugara, yenyika yatave mairi. Inyika yave nedzimwe tsika, inyika yave neshanduko. Ndizvo zvave kukonzera mamwe matambudziko atiinawo ekuti hatichazivi pekubata neshanduko dzatava nadzo mukati menyika, netsika itsva dzatava nadzo mukati menyika, ndidzo dzonetsa. Asi regai nditaure ndichiti chero kutsika dzechirungu, nhau yekuti munhu anofanira kuve ane chiremerera, respect, iriko kwose. Hakuna kwaunosvika zvonzi munhu unofanirwa wochingove dhumbure kune mwando. Hazviko kuti kuvanhu vese vepasi pano vanotori netsika dzavo. Isu tinozotora dzimwe tsika dzavo tisingazivi tsika dzavo dzese kuti dzinofamba sei. Ndizvo zvoita kuti tisazive patimire kuti nhau yebonde nhasi toibata sei, nhau yemudzimu nhasi nebonde toibata sei, nekuti takungononga-nonga tsika dzakasiyana-siyana. Ndizvo zvonetsa. Hatingarambi kuti kune shanduko, shanduko yavako, tsika dzimwe dzechirungu dzavamo mukati medu. Kune tsika dzimwe dzisingarambiki, yatingati culture pachirungu. Vanogona kutaura pamusoro pematerial culture, hembe dzatinopfeka idzi nedzimwe dzetsika dzakauya iri material culture yevarungu zvisiri kwatiri asi zvakatopinda matiri. Asi regai nditaure kuti unokwanisa kutora dzimwe tsika dzechirungu asi ugoramba uri munhu ane hunhu ubuntu urimo mukati mazvo. Unokwanisa kupfeka zvipfeko zvatingati mazuva ano pachirungu fashion, vamwe vachiti fashion, madaniro aunenge uchiita, ugosara uri munhu ane chiremerera pavanhu. Hazvirevi kuti kana tatora dzimwe tsika tatova vanhu vasina unhu. Ngatisaitai zvimwe zvinoshoresa matare tichingoti ndizvo zvavako mazuva ano. Uye zvekare kuva nemudzimu hazvirevi kuti worarama zvatingati pachirungu an abnormal life, woita sekuti hausisiri munhu, wakurarama kune imwe nzvimbo yako wega. Mudzimu haupo pakumanikidza, pakuti pakumbunyanidza, kumbunyidzira munhu kuti asararama zvakasununguka. Unokwanisa kungorarama zvakasununguka pamapfekero nezvimwe zvokurarama nazvo, asi uri munhu ari kuvanhu. Saka zvimwe zvese izvi hazvina basa rakakosha. Chakakosha ndechekuti ngativei tiri vanhu vanosara neunhu. Bonde rine unhu harisvibisi matare. Ngativei tiri vanhu vane unhu. Kana tikaita bonde rine unhu rinosanganisa bonde rekunge wakaroorwa, harifi rakasvibisa matare. Asi ukatanga gumbo mumba gumbo panze, gumbo mumba gumbo panze, chifambi, wakurerutsa matare. Midzimu haizosununguki kushanda newe. Ndiyo nhau yemudzimu webonde. Kana tichinge taroorwa, aiwa, bonde ndiro remusikiro. Vazukuru vawane tifare nokuti zvinenge zviri zvinhu zvine unhu.